Mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita pano paHambire TV patinokupai nhau dzakasiyana-siyana dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Mashoko aripo ndeyekuti Prophet Walter Magaya, avo vakasungwa mumazuva adarika aya vachipomedzerwa mhosva dzefraud pamwe chete nedzekubata chibharo, vanonzi pari zvino vatorwa zvekare nemapurisa kubva kuHarare Central Remand Prison vachiendeswa kuHarare Central Police Station. Hapasi kuzivikanwa kuti chikonzero chaita kuti mapurisa vange vachiuya kuzotora vaMagaya kuRemand Prison vachienda navo kuCentral Police Station hapana ati ari kuziva, asi panofungidzirwa kunzi panogona kunge paine imwe chaji, panogona kunge paine mumwe mumhan'ari amhan'ara mhosva either yekubirwa mari kana kuti yekubatwa chibharo, sezvo mumazuva adarika aya mapurisa eZimbabwe Republic Police vakaisa chikumbiro kuruzhinji rwenyika yeZimbabwe kuti kana paine ari kuda kumhan'ara, sezvo vachiti kune vanhu vakawanda vakava aprocha kubva pasi rose zvizvarwa zvenyika yeZimbabwe zviri kugara kunze kwenyika vakanga vachida kumhan'arawo mhosva maererano naProphet Magaya. Naizvozvo ndizvo zvimwe zvezvinhu zviri kufungidzirwa kunzi kuda zvakatevera kuziviswa nemapurisa kuti vanhu vanokwanisa kumhan'ara nyaya pakapiwa namba dzenhare kana kuti mamwe maoptions ekuisa zvichemo kumapurisa. Vari kufungidzira kuti kutorwa uku kune chekuita nenyaya iyo yokureva kuti imwe chaji yava kutarisana naProphet Walter Magaya. VaMagaya vanopomedzerwa mhosva dziri kusvika idzo 13 13 dzefraud, vachitiwo mhosva dzingade kusvika 5 dzekubata chibharo, kureva kuti nyaya dzacho dzakava momotera zvekuti zvina kumira zvakanaka. Vamwe vanoti pane pavakapoya, pane pavakapesana nehurumende yenyika yeZimbabwe, izvo zvaita kuti vange vachishungurudzwa kusvika padanho ravari iri. Ndo update, ndo nyaya yatanga takakubatirai panguva ino mhuri yeZimbabwe maererano naProphet Walter Magaya, avo vari kunzi vatorwa zvekare nemapurisa vaendeswa kuHarare Central Police Station.